Right. Ava ndovakomana vakashaya KFC. Yeah. Saka doctor from Australia vatichi varopafadzwe vopiwa mablessings enyu. Tina Gweja. Hala the Gweja. Hala the Gweja. Hala the Gweja. Hala the Gweja. Wakazupiwa 5. Right. Tina Chodza akazapiwa 10. Doctor. Thank you, Doctor. Makapenga rama mchiwedzewa ipapo mdari. Tina Comrade Gudo. Wakazapiwa 10. Alright. Wako Australia. Australia. Thank you, Naman Gostalo. Doc. Makore ngaawedzerwe kuwana kwamunoita ngakurambe kuchiwedzewa. Right. Na Briggs anzo akashare nemunhu zvakavarwadza doctor. Vanhu mbiwe 10. Thank you, Doctor. Ameda good, Doctor. Nduna amene kuti zvakafamba sei wakazopiwa 20. Dokura kuziva kuti nduna anenge ari kuwedzerawo makore ane pakuti ari kuda na Tinashe the Gaffer akazapiwa 10. Andika. Ndo vanhu vakashota paKFC apo. Saka pane ane chaada kutaura kubhango taura. Hapana Taura 1-1 kubva kuna taura. Doctor, ndinoti zvamaita kwatiri matigonera. Kudai Mwari vakugonera iwo zvizhinji ndiwo mazvicheta ndinawo. Aiwa, Dr. Masipaka mufesi wako. Ndatopindawo muweekend ndiri bro nebravard paweekend apa ndisvika 5-2 rakaitenderedza enda 2-5 getting young wangu. Mabonga weza. Doctor Nasipaka. Ko doc mari yacho. Doctor, ndambozvigairawo zvikaitike pane kushoni KFC zvokuti ndakunosvikopera ndega. Mari. Kosanga. Ndinoti Mwari ave neme makore akawedzerwa anoramba achingowedzerwa. Thank you, Doc. Nditedi Dr. Bayo nditi naMwari because manna from heaven. Saka ndinoda kuti kuna Dr. naMwari wedzera iro kopa zvirambe zvakadaro musaneteba kusvika rini kana. Thanks God, Dr. Doku maita basa taiona but zvamaita musaitire sisi chete isire vamwe vakawanda Doku murambe makadaro muwedzerwe. Thank you, Doctor. Mari yacho. Maita basa zvishwa hayo. Bata mari nemaoko tuke. Kuonekwa. Hala the Gweja. Hala the Gweja. Taura thank you so much, Doctor. Expecting you in the Shabuda Ota is so I thank you. Chimipo wape mnamato. Wape mnamato. Wape mnamato chimipo. Wakomana Gangsta prayer. Aburambe. Mana Zimba. Izero bakaza ijoka. Uropakaze maoko avo atwasanudziwa. Muwedzere pakatakudzwa. Amen. Amen. Mana gangsta. Hala the Gweja chimopa mnamato. Aurambe. Doku nekuti haiwa zvamaitira vanhu vedu zvirikutifadza mhuri yedu yakaungana kudai tinozomusekerera nekubata kwenyu. Haiwa Mwari ngamazuva ngaawedzere. Amen. Wakanga ngoti America. Wakanga uchiti America. Amen. Hawa atatenda. Yabo. Thank you, Doc.